Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Nhasi tiri kutarisa nhau inoshungurudza zvikuru mushure mekunge mufakazi wehip hop uyo anozivikanwa zvikuru Holy Ten asungwa nemapurisa pamusoro pemhosva dzinorema dzekubata chibharo mwana ane makore 14 okuberekwa. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo video rino kuitira kuti mashoko aya asvike kure kumhuri dzakawanda. Mutauriri wemapurisa Commissioner Paul Nyati vatsinhira kutorwa nekusungwa kwemuimbi uyu vachiti vari kuenderera mberi neongororo panyaya iyi iri kutyisa inosanganisira mwana mudiki ane makore 14 14. Nhau iyi iri kupararira uye yapararira zvinotyisa pamadandemutande pasocial media. Vateveri vemuimbi uyu nevakawanda vari kushamisika vachiratidza manzwiro akasiyana-siyana. Vamwe vakatsamwa nekushamiswa neunhu huri kupomerwa muimbi uyu. Vamwewo vachiti zvine chekuita nenyaya yake yekare apo paakambotuka mutungamiri wenyika nevanakomana vake mazuva aakazonovanda ari kuSouth Africa ndokuzoenda kurehab sezvo zvainzi ainge achitora zvinodhaka panguva iyoyo. Vamwewo ndo vari kuti he is innocent until proven guilty. Zvisinei, nyaya iyi ichiri kuenderera mberi mukuongororwa. It's a developing story. Tichazivisa zvichatevera.